Tinokugamuchirai muchirongwa Shona Audio Bible. Tinopfuurira mberi nokuverenga shoko raMwari. Kana musati, dzvanyai subscribe nekabhera ako kuti muudzwe patinokanda chikamu chinotevera. Avambo chapter 5 kana kuti Genesis chapter 5 musoro unoti kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Noa. Iyi ndiyo rondedzero yakanyorwa yorudzi rwaAdhamu. Mwari paakasika munhu akamuita nemufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi uye akavaropafadza. Uye vakati vasikwa akavatumidza kuti munhu. Adhamu akati agara makore 130 akabereka mwanakomana akafanana naye. Akanga akamutodza akamutumidza zita rokuti Seti. Shure kwokuberekwa kwaSeti, Adhamu akararama makore 900 uye akaberekazve vamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Adhamu akararama makore 130 iye ipapo akafa. Seti akati agara makore 105 akabereka Enoshi. Uye shure kwokubereka kwake Enoshi, Seti akararama kwamakore 900 uye akavazve nevamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Seti akararama kwamakore 112 uye ipapo akafa. Enoshi akati ararama kwamakore 10 akabereka Kenani. Uye shure kwokuberekwa kwake Kenani, Enoshi akararama kwamakore 915 uye akavazve nevamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Enoshi akararama kwamakore 205 uye ipapo akafa. Kenani akati ararama kwamakore 40 akabereka Maharareri. Uye mushure mokuberekwa kwake Maharareri, Kenani akagara kwamakore 240 uye akavazve navamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Kenani akararama makore 110 uye ipapo akafa. Maharareri akati agara kwamakore 65 akabereka Jaredhi. Uye mushure mokubereka kwake Jaredhi, Maharareri akararama kwamakore 130 uye akavazve navamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Maharareri akararama makore 225 uye ipapo akafa. Jaredhi akati ararama kwamakore 132 akabereka Enoki. Uye mushure mokubereka kwake Enoki, Jaredhi akararama kwamakore 900 akavazve nevamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Jaredhi akararama kwamakore 132 uye ipapo akafa. Enoki akati ararama kwamakore 65 akabereka Metusera. Uye mushure mokubereka kwake Metusera, Enoki akafamba naMwari kwamakore 300 uye akavazve nevamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Enoki akararama kwamakore 365. Enoki akafamba naMwari, ipapo akazovapo nokuti Mwari akamutora. Metusera akati ararama kwamakore 180 akabereka Rameki. Uye mushure mokuberekwa kwake Rameki, Metusera akararama kwamakore 820 uye akavazve nevamwe vanakomana nevanasikana. Pamwe chete, Metusera akararama kwamakore 260 uye ipapo akafa. Rameki akati ararama kwamakore 200 akabereka mwanakomana akamutumidza zita rokuti Noa. Achati varaidza pabasa uye napakurwadziwa
kwokubata kwamaoko edu zvinobva pavhu rakatukwa naJehovha. Mushure mekuberekwa kwaNoa, Rameki akararama kwamakore 525 uye akavazve nevanakomana nevanasikana. Pamwe Rameki akararama kwamakore 890 uye ipapo akafa. Mushure mekunge Noa ava namakore okuberekwa 500 akabereka Shemu, Hamu naJafeti. Ndokupera chapter 5. Tinokutendai zvikuru nekuteerera kusvika kumagumo. Kana maitigwa zvakanaka bayai like nekupawo vamwe vateerere. Teererai zvimwe zvikamu mumaplaylist ari pachannel ino.